sese guys, amana nhasi tiri kuno kuGokwe. Ndasingambozivi kuti ndichaguma ndasvika kuGokwe muzuva ranhasi, asi ndiri kufara. Vanhu vamuri kuona kumashure kwanava ndo vakandiinvhita kuti ndinge chimbobata-batawo nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuno kuGokwe. Saka ivo vachazviintrodusa tichivatenda zvakare mashemarienzi. Ndasingazivi kuti mashemarienzi pasi pakati peGokwe kudaro vane vachitifolowawo zvakare. Ndoda kuvatenda nekunge vachitisapotawo maprograms edu, uye ndochivatenda nekuti paaccommodation nekuti fidha kwavari kuita. Ini naDiamond tisiri kuno kupi kuGokwe, tikasvika hedu kuma11 dzeusiku zuro, tikazotambirwa nasisi vangu ava. Saka imi michimboyai pafront, chitizivisai imi munonzani? Indetwa Joyce Changamire. Ndiri chizvarwa cheMataruzeza village under Chief Njelele kuno kuGokwe. Chii chakaitika kuti muzotikokawo kunoku? Chakaita ndikoke Sister Sharon kunoku kuti vauye kuzomboonawo zviri kuno nekutibatsirawo. Inyaya yekuti unenge uchionawo vanhu vari kutambudzikawo vari less privilege. Ndosaka ndakavadana kuti uyai mumboonawo zviri kuno. Isu tiri willing wokubatsira, asi pane patinoita sei patinokundikana. Ndosaka ndakadaidza Sister Sharon. Tomboenda kuna baba. Makadii zvenyu? Tiripo hedu makadiwa. Muzotaisa uku. Ndonzi vaChangamire. Ndiri kuGokwe kuno kuraini rokwaTaruzeza, asi patiri pano ndepamachona. Toenda pana mai. Ndozi mai Changamire. Tiri kuno kuGokwe. Tinogara muraini rekwaTaruzeza. Asi pari zvino tiri kuraini rekwamachona. And Murora for the people. Ini ndimurora wakachangamire. Mrs. Changamire wakuTaruzeza village. Murora wawa musasko muSouth African anyway. Asikashona yake inenge yakabhenda. Saka right, tichazongopa editor saka don't worry. Saka izvozvizvi takanga tati kuna sisi vangu ava, imimi chiita sei chititsvagira vanhu vakasiyana-siyana because ina hangazivi zvemuGokwe. Mobva mataurawo zvakare nasabhuku nawe. Saka ndofara kuti makataura nani Kunoko? Like vekuno kutsati auya kuti makataura nakanzira, makataura nani zvada kunzwa? Ndakataura nasabhuku compound, ndikataura nasabhuku Taruzeza, ndikataura nasabhuku Mahachi. Unfortunately sabhuku wemunomu haapo. Andange ndamuona. Ndakataura nakansela anonzi kansela Maruza anogara kuKirima. Ndizvo nakatiza ndima nasabhuku atiza ndima. Saka tati ivo vagare vataura kuitira mangwana, because pane maissues atatakuta nekuti ukasvikawo mumwe munzvimbo kana kuti unozonzwa kuti ndiye vedu. Let me also put a big disclaimer yekuti inini handisi donor. I always put a disclaimer iyoyo nekuti ndiona mamessage akawanda achiti tipewo mari, tipetsei imba yangu, ndiche chakati handisi donor, uye hakuna kwandokosakwana mari. Vanhu vanoona maprograms edu ndivo vanoita stretch their hands. Ndosaka muchiona dzimwe nguva tine masecond hand shoes, clothes as well. It's not like tine chipinda mushopu tonotenga zvinhu kuti toya. Dzimwe nguva tinonzi uyai mucollecte magrocery. Dzimwe nguva tinotozopuhwa kuti fiwo nemashemarenzi ane achitoona kuti kwakaenda uku zvakafanana ipapa mavhiri ese anenge akaita mataya panje. Saka ndo patinozowana rubatsiro zveduwo kuti vanzi chiinda mberi neprogram yako. Saka tatite disclaimer, uyezve hatisi kupromisa kuti munhu wese watiri kuzonge tichidocumenta nhasi kana kuti muno munzvimbo yemuGokwe yatiri ino uchanga achiwana rubatsiro, nokuti taane experience yekuti dzimwe nguva pane vamwe vanodocumenta asi havawani kana chinhu. Wotozoona kuti chiregewo tingozokumbira munhu pamwe wabvisa kana kuti bheke rehembe kuti hatikwanise here kubvisa kana kuti hembe 4 tipewo nhingi uzvu. Saka ipapo panaka. Saka izvozvizvi munhu achanga achitirepresenta kunge tichiinda pamba pedu ndibaba. Nemhaka yekuti pane special case. Saka tichiinda uko baba chimbotiudzai kuti ava ndivanani ava? Ava ndivana Dipute, ndose nemyavo. Ndiwe Jonathan. Joseph. Ndiye Joseph undi Jonathan. Saka matwins vakangosara vakakura vari voga, vanongogara vari voga. Ndo pamba pavapa vanoda rubatsiro ende tione zviripo pamba pacho. Saka mati matwins vanhu ava.
baba vavo vanobva kuplum tree patikuno vari Gokwe. yachikozotaura ipapo tagara pasi. Saka unoyu musha unauna mudzimai. Aya hapana mudzimai. Majaya aya. Majaya for the people. Majaya vatizvitinde mine ndigare pakati ini. Nice. Uya pedo neni. Close. Uya. Baba chiuya iyekera imimi chiuya uku. Sobe mchisi. Mungu anataka mudzimai wako shenasi. Saka mamchiti twins. Uno ndo musha wavo. Hatingadzibwe asi hapana yard pano. Chii chakaitika nevakomana ava? Uchita uchitendera ndozvitaridza. Vakomana ava vakafirwa namai, vakafirwa nababa. Kare vatova vakomana vakura. Ndingatoti vatova varume. Bedroom ravo hombe rakasiwa nababa vavo raiva apa pane mahuswa apa. Iyo ndio yaiva kitchen yavo yamera muti mukati mekitchen yakadonha. Vanhu vakambobatsira asi sevanhu vemuraini vanogona kumbosiya vokangamwa nezvavo. Saka vakomana vanozviraramira vachingoshanda. Iyi ndo imba yavo iyi yavanogara asi havana mudzimai. Havana madzimai. Muvadere madzimai. Saka aripi bhebhi wenyu? Arimo. Ari kupi? Mukatiwo. Anonzani? Hamuzivi zita rake? Azipiti. Ndio bhebhi renyu? Ko ari kuregere kuuya pano? Aiwa, anouya. Rini? Anouya kupera kugoreni. Mukuda unorora? Mukurora nemari? Tingoona. Mune makore mangani? Isu, 79. Saka 79. Voni ripi 2020 minus 1979 ndiani? Timakoti tichitaiti kuti 89, 99, 2009, 2019, 2020, 2021, 2022, 43. Mune 43? Kumusikizisi? Mune 43 years? Ko iwewe bhebhi rako ripi? Krimo. Zvikukrima? Anonzani? Susan? Shuwa here? Uda kuroora rini? Gorero rini? Rini, munani? Muna December. Kwa Christmas? Tistola? Unozode pati unozonona bhebhi sei yembe yako unakuwacha wani? Ndiwacha. Unowacha rini? Nasi? Kukaregere kuwacha zuro? Kaza wamandikidora. Zvipi? Yakwira tisipo. Maivipi? Yatingutanga zvichino. Sapana munogara nani? Tiri tu. Nekuda kwei? Hauzivi? Saka zviro makandei? Isu? Tashikuyi. Tela. Sadza nei? Nimuriyo. Wei? Amuriyo mavhei chacho. Ndimunoti magadheni? Zvita zvimagadheni. Sai muna mudi kundiroora here? Musikisi? So zvakaoma? Ndiri bhebhi ukeni? Zvakagombera? Right, saka ngatimbendai pana baba. Chimbotitsanangurirai history, background yevakomana ava. Muri kungoona kuti ndosaka tichiseka navo pane zvezvitoitika. Chitsanangurai imi. Vakomana ava baba vavo vakabva kuplum tree. Plum tree. Vakauya nomudzimai wavo vaisenza kurengo. Vakarwara mudzimai nababa vacho ndobva vashaya. Ndokumbosara nagogo vavo vaitaura chikalanga chokuplum tree. Mira ipapo 1 second. Baba vava ndeve plum tree. Asi vakatama kubva kuplum tree vakauya kuno kuGokwe. Vakauya kumusha kwemukadzi. Saka gogo vamunoti vakasara navo vakanga vatogwa kubva kuplum tree futi. Vakauya kuno. Kutora kuti kukwa kuchorina vanhu vakatotama misha. Hatitozivi vakatama kare nomubheki. Ndokumbosara nani nambuya vavo vaitaura kalanga. Ndokusangana nokutaura nambuya vavo, mbuya vavo ndokuzoshaya.
kuno futi saka vanhu vese ava vakavigirwa kuno. Alright. Saka vanga vachingorarama vari vana vanongozvigarira voga vachiri vadoko vaitaita savanotya vanhu vaidongorera. Vanoona nzira ndinodarika napakati pomusha vaingodongorera vodii. Iko zvino nokuda kwokuti vakura vari kuchaya zvidhina vakujairana nesu. Saka vanoda rubatsiro. Pasina musha havana kuroora. Unoda mari yekuroora here? Yo, what a beauty kwati tikadhandi kwari unomuwana here beauty ariko here izvozvi hako guys ndo kunonzi kuvhagwa hako kakatinde zvitotora tosiye munhu atova pano haudi zvese wakagirwa nani ukembreo Embrace. Oh, kakwa mari? Oh, sawa ni mbinge kewe. Ni mari dzako? Hauna? Oh, saka kukuchikora wakasvika level ripi? Ndasvika form 4. Wakadzidza ipi? Kunyara. Mese muri vaviri? Wakabuda masubjects mangani? 4. Masubjects? Sure. Oh, waiwagona zvewe? Ukazodi? Akatsva imwe yeshe kuti kuchi chakaitika tangosiya moto mumba ukangozopisa tiri kuzvidhina kuti kangona yacho ko uyu wakabuda mangani haina ndakutora wangasingatoma adere ndaimada zvangasasa ndatora isaka unoda kutonotora unondotora zini ndipo unondotora mari zao dzako yeform 4 wakanyora gore ripi zviya idzi dzakangwara idzi dzoikukandira uyu 2000 oh ndipo wakanyora saka ukatora mari zao dzako uda kudii kuona ndodii unoenda kubasa ipo unoenda kubulawayo kunani kubulawayo kwauda unoshanda kuna hakuna saka ndongoreka wasvika mubulawayo kutanga kuta kushanda saka vana ava ndevekupila mutirika saka sei vasina mbotsvaga hama dzavo dzekupila mutiri wakuzivi ndokuziva saka sei usina kutsvaga hama dzenyu kupila mutiri vanhu hama dzenyu dzacho nabhodhi wenyu saka kuvamwewo dzimwe hamawo dzemupila mutiri mupila mutiri menyu munonzi mubhukurani kutegwani kuda kune vanhu vakupila mutiri vari kukuona hama dzenyu kuda hatizivi makadini saka iwe dzokorora zita rako wati unonzaniwo Joseph ani ndivatarira vavo Joseph Duputi saka ichichi ndekupila mutiri chikalanga chikalanga unogona kutora chikalanga here ndichachigona ndaimbozvigona kudhara ino ndichachigona saka kuti ndokuda utoziva kuti zvareve hauzivi saka Joseph Duputi mubhukurani ramachona chifani chifu njelele kupila mutiri kupila mutiri ndizivini andiziva kuti kutegwani unongoziva kuti kutegwani saka kwatonzi bva panapinda kupila mutiri noutoziva kuti unofamba sei ndoziva kusvika pamba penyu saka paunosimboenda kuno unosvika uchionani ndaisvika ndichiona vana bamunini vanga vari kwekoko ndiva ndaisvikira njiwawo vakadii kuti dzokai kumba takaramba takatogara kumba pedu ko wakadii kuti baba ndodawo zvekuti ndiwane pekugara ikoko kupila mutiri ndiri mwana wenyu kuno ndiri munhu wekupila mutiri ndoda kuno kana kuriko kune mukadzi wako ikoko aiwa wanga ari kuno alright saka ndemapi mamwe matambudziko aunosangana nawo pakugara panapa matambudziko ngokekiyawo nyaya dzemari zoyapo neyapo takanyozvidhina saka mari unoiziva here hautsotswi here ndoiziva une shuwa saka unokana zvidhina uchipuwa mari $35 pazvidhina zvingani pa1000 isi shomeri
35 kana Aiwa, 30 ndio zvidiki zviya mastandard saka ukapuwa mari yako pepe unoitei nayo? yapuwa mari pepe ndotenga mbomira, ukapuwa mari unoitei nayo iwe? ndotenga hembe dzekupfeka. Unotenga ipi? Kuempreso. Inenge ichita mari iri wani? What? Mari kupa. Dzakakukandira. Tenyusa mama 5. Ndoto unongochitenga. Tenyusa. So ukaenda kuempreso unokura mari chikombi? Kombi? Kombi nita $1 bapana paso kuembe. Saka munotenga hembe nechii? Hembe negrocery unokuza. Munotenga yakaita seripi grocery? Kana sugar. Zvimwe zvamuda. Saka anobika pakati penyu ndiani? Uyu. Iwe sei usingabiki? Iwe sei usingabiki? Haudi. Saka munobikira imomo ndo mamunovata ndo mamunobikira? Ayo. Ambikira apa. Pane pekubikira? Pandore nepoto. Utobika mvura. Kukusiki. Ndoda kutozara zvepano. Zia saka ndotogwanani pakati Uye kutokusira mukadzi. saka naiyeke dzedzi ndoita sei kuti nditsvaire? Asi vanotsvaira topinda katiuya zvoutanga watungamira mberi ndomini ndopa padhoiri munoregere kuchinja Kowendepizve uyazve aiwa uya chiuya kuno Saka ndakakufunda kuti yakasingarasimbuti. Munhu angavaka wachakatonesa kuwara. unogona kuvaka here Ininga? so ukadi kuzvivakira here Ndinakazogadzira painge vakozvabereki saka ndinakazopagadzira. kuisa Ndasingateuri mvura kudai. wokuti iteure Kuteuri. Ndasingateuri. saka iwo ndo mubhedha mubhedha for the people saka iwe chiuya kuti tsanangurire saka mubhedha Ayo. Hawakabva kubheri saka. kamovata mukati mavo Toata panzobisa machatoata. kuwakuopa pane mumba pakavatwa Aiwa tokuisawo zvedu. nema dzako Toata. Toata. Wakabva kubheri mitress. Saka tokotoa to. motora machira muisa saka ndo kicheni people kitchen for the twins haindapinde matwins here mwari samba bhaketi ari pigonzo ndochera mvura chitsikodika Alright, I know what drop matrangayo. Iro ndo window. Vanhu vanofora mazvitina vanofanira kuzvivakira dzimba. Aishuwa. Vana kuvaka imba ino. Asi masimarinani matombode pekugara. Zvirinani. Alright. Saka ndedu pashe. Saka ipo papa ichi. Isoutele chi. Upfu. Corridor. Ndio ndakatenga nzoko. Wakatenga do. Achimbopita big up guys. Icho cheka wakashanda ndobvotenga dho rako ukagona asi ndo ratozoiswa munatoisisa wakagona wani wakagona wani ikamva kushandira zviripo naivo matwins kachiuya kuno sakunoku ndokukicheni kaisi ndorofitira dho fitira dho saka manje chiri kuitika padiche nyaya yekuti havasi kuda kundipa bhipuranga ndinoga ndacheka kapu yanopinda pambeti wavakafa asi muri vheri tora ipuranga redho makatoforoma unoforoma zvina zvako zvokuti wodi muda kuvaka chii ndizopengesa ndaropinga. ndezvipiko Izvo zvakasiwa zirapo izvi. zvisingaoni here mwari vakatuka pakapezimutini izvo right ndazviona ndiko saka munoforomera panapa kumvura munoita sei Mochera nemota. mochera nemota yani Ya, iwa muombira imomo.
chidira dhakari munovarende asi mune makuvabhadhara tikukanyisana chimoona omukaisana muzotengesa muri kutozvinotoita zotoita zotoita saka wasara mukadzi chete mukadzi oraiti imi michitaura ichi kuti mandapi mamwe matambudziko amunofungwa kuti vanosangana nawo matambudziko andachiona vakomanawo anofanira kubatsirwa munongoona pamba pavo imba yacho tarisai zvipfeko hatina kuzviona mazviona here zvipfeko kuda zviri mudzirangi nemapoto nendiro ndio zvavanofanira kuti vabatsirwe saka ndo zvavanofanira kubatsirwa nazvo kana pana ane basa anokwanisa kuvapa basa nokuvabatsira zvimwe zvandoona nokuti upenyu hwavo iye zvino varume vatokura vanofanira kunge vaane madzimai avo saka ndo zvimwe zvandinoona nehama dzacho dzinofanira kutsvakwa hama please uyai kune plumbed people uye shemwani uyu anosvoda uyu guys mamuchitsanangurira kuti by the way masavadha vanhu ava family iyi masavadha so maitsanangurira kuti munomboita zvekubatsira chimboti gagaga ipapo tipi tinombobatsira tinotsvaka vanoshaya vaya takambouya pano tikavapa mapoto chikafu handiti Jonathan mapoto ndofunga atosakana ndatombotadza vakapiwa zvimwe zvipoto zvihombe zvinyuwani rakaendepi zikutinakidza dzokanjira wena kondiro handina kudziona kondiro handina kudziona dzakasakara futi hapane nguva sa mamuchiti paweekend mamune program yamunayo because pandakazonzwa nekoya pane program ngati iyi program chiitai isitozvayachiita dzasiza tinongosita paprogram pedu peshema mamuchiti munounganidza vanhu handiti maunganidza vanhu asi ava ndiani asina kuuya uya ifanirwa kuuya andindi afanirwa kuuya nemande saka saka havana kuzouya takavati ngavauye pataidistributa hembe saka havana kuzouya saka azomukira nhasi kuzotora uyu ndiye asingafariri kufamba haadi zvekufamba haadi kuonekwa nevanhu yange last time patakaita zvekudistributa hembe pamachengere pamashops pachechi tiine effort yechechi haana kuuya kwakauya uyu sauyu anonyara kunozvodezvi alright saka anyway I think ndo zvese guys kana unewo masecond hand because isusu hatingamboti munhu ngaapinde mushopu ndochokwadi nomari tinopuhwa nevanhu tinongonoita macollections munondibata obvious 0787872285 kuno uku ndichaita mavhidhiyo ese changoti munondibata ndinoita collection ka1 ndozongoya ndozvioffloada ka1 because kuno kure ndochokwadi kure ende rodhi yachoni ndidi kureverai nhema ndatofunga kuti chiferi chacho chatosara mushire tazongozoona mabhanja edu tasvika kumba uko asi papakaipa handidi kureverai nhema saka ndekokuti ndinocollecta ka1 ndacollecta ndokunga chatoita uchachozodzoka kana after 2 weeks ndota time yekuti ndigocollecta ndozodzoka nazvo zvinhu zvika1 ndozvatichatongoita modzi daire second hand clothes second hand chiclothes chi sweetheart ndozodei saka vanhu vekuplamti vanhu vakana uri kuplamti iwe uchizori kuplamti please chimboitawo stretch hands towards these guys amana uyezve kana muchizva family yavo maybe vanokwanisa kumbovavhisitirawo vanopaziva here panapa vanhu vekumhuri kwenyu vakatombokushanyirai vakawanda hakwakukaka gore ripi muchiri mudoko zvokura pamwe mamune makore 3 saka 40 years zveidzi imi masi kupila muti makapedzera kuenda kurimi 2000 ukakuenda uchakuziya here hachakuziya kudhaya saka wambondinyepera kuti unokuziya aiyo pave nenguva saka ndizvozvo iwe wakamboendako
kudhara ikoko. Saka tikati endei nhasi unogona kunosvika. Tinoda kuti tofamba kasi tiratidza rodi tinopindai nepapapa. Titarirai uko kukamera. Handi munoverei? Chuma. Mai ndio ni Joseph na Joseph. muchiri zezita rababa namai. Kuti Baba baba wenzani? wanyanza. Zaliani. Chuputi. Sarani. Takavarasha. Munotaura makataura. Rali chuputi. Sara takavarasha. Joseph Chuputi, Jonathan Chuputi. Sasa kuti tiri matu. Baby Ni matwins. Bebani. Baby beauty, baby. Pati vari kuziva. Anoziva anogona ona mabhebhe avo. Charingoramba anenge achitorawo mari dzavo dzezvitina. Ungovala vasingauyi pani. Saka mari zhinji yamunosevenza munogara muri pabasa kamutichaya zvidhina inoendepi? Mombe dzakafa. Dzose dziya. Dzine dziya. Dzakafanei? Dzanyura kudhamu bharera. Nyura madhaka kuti vazomwa mvura pazuva. Dzanyura madhaka paya. Hadzagoni kufamba. Dzenyu dzoga. Vanhu vese kurai vese. Ngombe dzakafa. Kutakaone huku. Saka kokurima morima sei? Tinochera makomba paya. Morimire pimo. Apo Kuno kumarizevha. Samutori mazvimushokowa. Tongoona chokudyawo. Tombodyawo tochiwana. Rino makawana mabhaketi mangani? Gorona hatina. Takashaiwa zvacho. Mainyanya kupedza nguva muri kuzvitina. Tikuzvitina saka tataneta kudhiga makomba tataneta. Tataneta nezvitina nguva riri tiri kuzvitina. Saka unogara wakadai ukaita sabiti. Kuti dai vanga vakatrainwa kuita masoja kana mapurisa. Mapurisa waii. Amuchidire chipurisa. Atoita chochisoja tochi. Machida. Dai moto rakamarisa kuti yenyu. Topinda pachisoja. Akatsva Atochida chisoja. Topindika. Hatizivi tachiwana hatizivi. Hatizivi kutojoka nekuti mamiriro amunoita kudai moita semusoji. Saka guys ndo zvese zvatakatavinga pano. Chakubatai zvakare anzitasai kukamera. Alright, kamera. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Tiitei tinzwi. Hai zvatatavinga ndizvo zvaitika chakubata zvakare pachikamu chinotevera. Icho chitaura kuti wewe. Zvatatavinga ndizvo chakubatai pachikamu chinotevera. Maita mazoti. I love you Shamarians. I love you Shamarians. I love you Shamarians. Itakuti mwa. Mwa. Iwe chita zve. Mwa.